Mrisei mkoma, mrisei. Hakuna estiri bozo edu isusu chando chete pa Cape Town hapa ndo chatibata chando. But hai wa estiri bozo edu. Ya panye ya gamba kweyo ikuti aku chika kusungwa. Gambakwe always misleading people. Akasike kutanga kutaura nyaya obva achinja zvinhu like pakaenda kuBotswana. Pane zvinhu here zvamakanzwa zvakataura pakadzoka zvine musoro zvakataura kuti ndakafamba ndakazotaura ne team resadak zvakati ndikabvunza mvunzo yakati vakandipindura zvakati zvakati. Hapana, chatakangoona ikoko ndechekuti akaenda akasvika nekuonawo mafotos nekutiratidzawo mipikicha nezvaaingoita kuti takatongoona kutoti Mnangagwa is the upcoming SADC chairperson. Saka hapana kana chisvinu chatakambonyatsoona chaakaendera ikoko. Kungouya achingotudza kuti ndozvafambira mafoto ndikutengesa hembe dzangu hembe dzake dzaari kutengesa dzejira remidzimu idzo ndozvataingoonaona zvaakangotaura. Pochizoita nyaya yekuti pataurwa nyaya yekuti kune musangano kuZambia. Iyo vati, ndira kutungamira. Teta chitotungamira protest iyo ndiri pamberi. Handi tino protesta kuZambia. Ini ndiri nenge ndiri iko nichatoendawo ikoko. Kwa kutoti wanu wanda kudoneta mari. Waka wamu wanu waka doneta zimari zao. Hanzi ti hae mabazi. Kuti wanu tiende ni kuti wanu waka wanda varu kuda kuenda. Saka handi ine kuwanda kwedu. Sa iya anga achitore zera pa kuwanda kwevanhu pa social media. Pa platform yake ya. Ma viewers anga achiona iye. Ni ma subscribers. Ni kuma TikTok kwake kwa anga achiona ma viewers. Achiti wande ino anga wachisendao ma comments. Oba atota haa. Ni kutisaka ane vanhu. Saka kataura vanhu. Niwa wakuti tudakudai. Vanhu vavo neuwandu hwavo anogona kutaura zvinhu zvinogona kubatsira but hapana chinombobatsira chaanotaura because angopedza kudaro anobva adzoka kumashure. Saka inini sekuona kwangu ndakaita inini ndakaongorora ndikaona kuti Gambakwe anenge anotoshandawo netimu rezanupf ndo zvandakaonawo. Nekuti anoita zviya zvekuti anobvunza kana kuti anotaura nyaya yekuda kuona kuti vanhu vari kureacta sei. Then akazoona kuti vanhu vari kunyanya kureacta zvakanyanya vanenge varuda kusunza musoro vanhu varuda kuita mademo vada kudidi obva azvitora obva aendesa kumaofisi kuti pakatoipa vanhu vakatojamuka. Ndo maonera ndakutoita wenini. Nekuti hazvingaite kuti iwe unotaura chinhu. Wotaura. Gare ukatoona kuti vanhu vari serious obva wadzoka kumashure. KuZambia chaakaendera chii. Kungosvika paipai pasi pezvimiti pakamira paipai pakalonika grounder minopai. Vaangoita kavideo kake. Haya pandiri panapa mukutoona kutoti. Uko kugedwa kusikuendeka bhozi kune security kune mapurisa ariko saka kuti ndisvike ikoko hakusikusvikika ndatoti ndasvika hanomukuona kuti pakachena pakachena panapa hapana kana munhu amboripo kana hwani. Iye aenda ikoko aenda achiti iye akaenda achiti ari kuenda nevanhu nemabhazi. Waruda kuhaya mabhazi. Iyo vaenda usia vanhu wacho. Saari kuenda kupi. Ari kunoiti kana aiudza vanhu kuti tuda kuenda takawanda. Taka haya mabhazi. Tuda kudidi. Uenda yega ikoko. Saka chiri zvirushandei.
Woshika waita ka live. Uu, ameno pa mwaka taura na nima purisa ati mozo ya mwondi bata. Pa live. Mwondi bata mwita sekunge mandisunga. Weza honga tuwa sungwa. Wetuwa sungwa. Hei nda sungwa. Abati. Gare garota. Ha, I'm safe. Mkona mandiri mnomo. Tera mangu mnomo. Hei, I'm safe. Gare garere mangu anaracho. Atarata handuta kuzuenda kukoti. Panyaye kusungwa kwa ndakaita. Inda kuenda kukoti. Ungo gara gara. Mangu anaracho takutu unzo wakutu taka dzoka wa South Africa. Saka kukoti acho odi. Oti uri kunzvimbo kwache koko wobva wadzoka ku South Africa. Wozoshandisa kuti mari kudzokera ngoendera koti, wozodzoka futi akana iko kunzi kuwanda kwemari kwacho. Zvimwe zvinhu tofana kungoona otega kuti hakuna kwatinombosvitswa naGambakwe. Hapana. Ipo pakaita nyaya yake kuti iyoyo hapana vanhu varipo pa kuZambia kuyakuya. Sakato zona wa mavideo kuti mami nevanu anga watu rimo waine maplakazi. Anga akanyorwa zvakasiyana siyana. Wari mukati mumwe wakato pinda musangano ni mabana vanu. Takato waona vamwe anga waripo wakato protesta msuwacheo. Pati ya itarota muna vanu. Hakuna vanu. Anakana kuya sezo anga chitarisira. Kure wakuto timunu wekuda kunzwa. Vanu. Nekuona kuti vanu. Waru kuita sei. Waru kurunga sei. Ovazi yendesa kumusangano wawo kukuku. Haa, Gambakwe, zvechenji chaizvo chaizvo hapana pai pai. Mukazotarisisa zvekare kuti anonyanya kukuza. Kukuza akasukuwere na General Chiwenga. Kunyanya, nyanya. General Chiwenga. Unungunzwa kuti General Chiwenga is doing good. General Chiwenga is powerful. General Chiwenga is this. Zvinhu zvake zvese ndezvekungoda kungotaura zvinhu zvisina nebasa. Saka takatomuona takatodhiniwa naye kudhara takatomuziva. Ikoko pane nyaya yekoko kuZambia kwavakaenda uko. Abvako. Takazonzwa opa muchinguri achitaura kuti hanzi zvinhu zvakange zvakamira zvakanaka kwakusina kana problem musangano wakaitwa zvakanaka ukapera zvakanaka munhu akange atongori ko ikoko ndipadoni Gambakwe. Gambakwe wacho yakasungwa wote hanzi munhu angari ko ikoko ndipadoni Gambakwe. Isusu takaonawo mukati mumeeting muyawo makaitwa musangano uyawe nami nevanhu vanga vatorimo vakatonga vakatosumudza maplakards au madziro mwine zibana rangaririmo vanhu vachito protesta varimo mukati mumiyamiya. Saka zvaGambakwe vanhu kungomuteera hawo hapana semunhu ari kutsvagawo mari pa social media. zvaGambakwe zviya ndizvo kutsvaga mari pa social media zvezvo. Ngowanawo maviewers, malikes nemacomments wayo nemasubscribers wayo. Utoita mari ni social media. Obva atotanga kunyepa stereki. Chinyepa stereki. Hanzi ndiri kuenda kuZimbabwe ikoko nendiriko. Kusadaki mchandoona ikoko nentoriko. Ande. Gare. Aiwa. Anchaende. Wakuchika kusungwa. Abati ndia iti nina ntombo uchike. Antichike munu. Antoa achika na mnanga gwewao. Awachikise. Hakuna mna anofana kusungwa kana kuuraiwa. Achitauri sasa sinane basa. Kutangu unzwa chetoti vanu wanotaura kuti kudii. Kana vanu wataura zaka siana pa nyayo yu. Tubazi tora uzu indesa kuma office. Saka hakuna kwa tunuenda. Muna kadara hakuna kwa anumbo chusitza vanu za chuse. Ngurambo chungo tenderira. Saka ufana ne muna akasunga nidza tambo zebutu. Kana wakasunganidza tambo dzebhutsu kuda kumhanya hakuna kwaunombosvika unongodonha panzvimbo 1 ipapo. Saka zvakadhakwa izvi zvake zvekuda kungotsvaga mafollowers nemaviewers paYouTube nepaFacebook nekuTikTok izvo zviya ndo zvake chete. Ngaanguita nyaya yekunguti atsvage mari chete pasocial media zvekuti ada kutungamira zvakawanda wanda zviya zviya haratwa drama riyere.